vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 52 years ekuberekwa. So secret yangu mukoma ndeyekuti unfortunately pane umwe girlfriend wemurume wangu akazoshayika zvake, but this was after so many years of marriage. Saka murume wangu akazozama kuda kundiitirawo girlfriend, ava kutotaura zvebarika. Ino ndikati izvozvo handizvikwanisi. Ndakazotsvakana navo ivo gogo vekundibatsira ndokubva ndazonzwa kuti vainge vakashayika, but by then ndainge ndakwanisa kutowana mafone numbers oumwe mwana wavo. Akazonditi ndinge ndichizouya kuMalawi ndaikwanisa kuzobatsirwa. So ndakazoenda kuMalawi mukoma, ndikabva ndazopiwa mushonga uyu mukoma. Kutaura kudai ndakazotoenda ndikanoucherera paguva remukadzi iyeye ainge odanana nemurume wangu, but way before murume wangu asati afunga zvebarika. Ipapo patainge tichiri kudanana, tichiri mukomana nemusikana, ndichiri kuma 16 years ikoko, because akazondimitisa ndava ne17 years. Ainge achidanana neni uye zvekare aidanana neumwe musikana zvekare. Musikana uyu ainge akanaka kundidarika, so aimuda mukoma. Apa inini ndaitoita zvekutomanikidzira rudo, zvekuti ndakazotosvika pakutozomumanikidza kurara neni, ndichifungidzira kuti kana akarara neni aizoramba umwe musikana uya. Pandakaona kuti munhu ainge atondibvisa humhandara apa asingadi futi kuti ndinge ndichimutizira, ndo patakabva ndazoenda kune vamwe madzibaba ava ndo vakazondibetsera, vakabva vazondipa munamato uyo wavakanditi ndinge ndichizoushandisa for 2 months. Ndakaushandisa munamato uyu for 2 months. After 2 months ndakangoti ndichingonorara naye, ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatobatira pamuviri ukuwo musikana uya waainge achidisisa nemwoyo wake wose, ndokubva abatirawo pamuviri, but pamuviri paya pakabva pachizobva mukoma. Ndokuzototizira kwandakazoita ikoko, tikabva tatoroorana tikatoita vana vedu. Then ndo paakabva achizotanga kuita zvemagirlfriends. Ndo pandakarangarira gogo vekuMalawi avo vainge vakazondibatsira shure mekunge ndazopindawo mumarriage, sezvo murume wangu iye ainge asingandidi. Ndakaita zvokumumanikidzira, so ndakazotoita marriage yekusimbisa nemishonga. Ndokubva ndazofind out kuti vainge vakasoshayika kudhara, but lucky enough ndakazowana mafone numbers emwana wavo. Akazonditi uyai zvenyu kuno kuMalawi. Ndakaenda kuya mukoma ndikanobetserwa. Pandakadzoka iniwo ndaiti paya kana ndava kunorara nemurume ndaitora mushonga uya ndobva ndaupfekedzera kusikarudzi kwangu. Girlfriend uyu akafa achinzi iAIDS, but yainge isiri AIDS. So murume aiti paya kana ava kunorasa urume hwake mandiri aibva azokweva mushonga iwoyo wainge wakaita kunge poison paanenge ava kunorara negirlfriend, then obva azonosiya poison idzodzo musikarudzi yake mukadzi uyu. Mukomanashi akabva atanga kurwara, ndobva anzi iAIDS. Ina handina kana kumbogara ndakapanika. Murume wangu akaita stress paakanzwa zvichinzi girlfriend yainge iine AIDS, but inini I was calm, achitondibvunza kuti why are you not even panicking, nekuti ndairara naye pasina kushandisirana dzeverero. Apa ndine stress kuti mukadzi wangu ndamuunzira chirwere mumba, but ndandisitomborina kana stress at all, because ndaizviziva kuti ingori AIDS yekuti kana akatestewa nemishini kumadoctors zvinongonzi ane AIDS, but pachokwadi painge pasitomborina kana AIDS yainge itomboripo. Munhu uyu ndainge ndakaita wekugadzira, ndokubva azoshayika zvake. So mukomanashi ndinganzi ndiri wrong here, like kupinda kwandakaitawo mumarriage ndichishandisawo mishonga uye zvekare nekuzourayisa kwandakazoita girlfriend yemurume wangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndikudawo kubvunza kuti zvandakaita ndakakanganisa here kushandisira murume wangu mushonga like ipapo patainge tichiri mukomana nemusikana, uye zvekare nekuzourayisa girlfriend. Ngatitaurei pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma azvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvandakaita mukoma, nazvino murume uyu ndinomunzwira tsitsi. Okay, this is what happened mukoma. Pandakatangawo kuitawo izvi zvenurse aid ndichida kuzotsvakawo basa through COS mukoma, ndainge ndichitozviziva kutoti mari handina kana kwandinombokwanisa kuiwana. So one day ndakati ndakagara hangu nefriend yangu tichitodiscussa kuti saka mari dzacho tichadziwana kupi, because tainge tichingodzwa kuti panozodiwa mari dzekuti unozodhiza kuti ukwanise kuzowana COS yacho iyoyo. Then friend yangu ndopaakangoseka hake akati, iwe necave rauinaro unoreva kuti ungashaya here munhu angakubhadharira COS yacho iyoyo ukaenda kuchando ukazotitumidzirawo mari. Ndokubva taseka paya. So at that time mukomanashe ndainge ndisina kana kumbozviisa mupfungwa that much. Ndakangoti uyu anopenga uyu, ndingaswera ndichizvitengesa muviri wangu nekuda kweCOS. But unfortunately ndakabva ndazodzingwa basa mukoma. Ndakati ndadzingwa basa ndopandakaona kuti pano upenyu kana ndainge ndichazotoita zvelezi upenyu waizotondiomera. Painge pagara paine umwewo murume ainge achindida. Saka murume uyu mukoma ndaitoziva kutoti he is married, uye zvekare ainge aine mukadzi, but mukadzi wacho vaimboita vachiita sekunge vanonetsana. Mukadzi ombonogara kumusha, ombogara muno muSouth Africa. Ndokwainge kutori upenyu hwavo ihwohwo hwainge huchitozivikanwa naeveryone kuti ndokamuraramiro kavo kavanoita. Zvadaro mukomanashe ndipo apo patakazotanga kudanana, ende ndichinodanana naye inini ndainge nditori nechinangwa chekuti ndikuda kumushandisa, asi ndainge ndisati ndanyatsokuziva kuti ndichamudya sei uye zvekare ndichamumanikidza sei kuti ange achizondibhadharira maCOS acho iwawo. Kungobvuma kwaakaita ndakafara chaizvo mukoma. Apa ndainge ndava kungomunetsa ndichimuti dai wandiroora chindibvisirawo something, because ndaiona kuti mari yainge iripo. Ndakatomubetsera kuunganidza mari. Then ndokubva ndazotaura naamai vangu, vakambotanga vapopota vakabva vanditi izvozvo zvauri kuda kuita zvina kunaka, we are not going to be part of that. Ndikabva ndati mama, uyu ndiwo wega mukana ngekuti ndinge ndichikwanisa kuenda kuchando. Pane COS riri kunze riripo, pari kudiwa mari, hakuna kwandinokwanisa kuiwana mari iyoyo kunze kwekuti murume uyu auya kuzondibvisira something, uye kana andibvisira something ndobva ndamutiza. Mama, munofanira kuti munge muchindibetsera, taurai namudhara. So muchembere vakaita almost 3 months vachingoramba ndichinetsana navo. Vaiti kana ndikavatumidzira mari vaisaenda kana kunoitora kumukuru, ndaizotoita zvekutoudza mudhara. So ndakabva ndazotaurawo neimwe hanzvadzi yangu wandainge ndichiziva kuti mari anoida. Ndikabva ndamuudza kuti ndouchigemu chandainge ndakaronga. Akabva ati iripo mwana wamai. Saka muchembere pavainge vachiramba, iye akabva azoti kuna muchembere, inini hanzvadzi yangu ndinokwanisa kutongoirodza ndiri ndega, ndichangotsvakawo mainini. Then mainini vanobva vazouya vobva vamirira imimi. Saka muchembere vakabva vatoona kuti zvainge zviri nani kuti vange vachibvuma. Vakandibvunza kuti mari yainge iripo yainge iri mari. Ndikabva ndavaudza mari yainge iripo yaikwanirana neCOS uye zvekare nekuzotosara tiine change. So takabva tazoenda kumusha, ndokubva ndabvisirwa mari paya. Mukomanashe ndakangoti ndabvisirwa mari tichinodzoka kuno kuSouth Africa tigoti totanga kunetsana. Apa ndainge ndichitonetsana nemunhu ndichitoziva kutoti nguva yangu yekuti ndinge ndichienda kuchando yainge yoswedera zvino. Apa ndainge ndakatobhadhara COS riya ndakaita zvose mavisa and everything, munhu asitomborina kana zvaainge achimboziva
ndokubva ndatomutiza, ndiri kuno kwandiri mukoma Nashe kuchando, asi ndakatoita zvokuuyawo kuno nemukiribede. I know kuti there are people that are going to be judgmental, but ndakashandisawo mukana zvokuti dai ndisina kushandisa mukana mukoma, nanhasi uno ndikadai ndichingorarama upenyu hwekurarama uri chidhura kuSouth Africa, uchingofamba uchingotya kuti ndinokwanisa kuzosungwa. Please post my own story. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekidzeiti pataenda panyedu inotevera. Zvakaoma. Munoreva kuti kunzoku kwatovawo nevanasikana vava kutoenda kunorombera izvo zvizvi zvekuti munhu ange achizodiwa nevarume vane mari kutonotengera manjuzu. When she called me yesterday, ndakatoshamisikawo kuti shuwa munhu angaita zvivindi zvakadaro. Dzimwe nzvimbo dzaaitaura kuti akaenda, tingangoti kana muri semuZimbabwe, musikana uyu hakuna kwaasina kuenda. Kuri kutsvaka n'anga hanzi ine masimba inokwanisa kunyatsokumusimbisira chipo chake ichocho cheUslay Queen chekumhanya nemudenga. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri musikana wechidiki, nchandidana kuti Vanessa, ndine makore 26 ekuberekwa. Ndakabva kumusha kwedu kwaMutoko pandainge ndiine 20 years ndichiuya kuno kuHarare, uko ndakasiya vabereki vangu nemwana wangu wandakazvara ndichiri pachikoro. Ndakauya Harare kuzotsvaka basa nekuti nhamo chaiyo yainge yandionesa chitsvuku paRuzeva. Ndasvika muHarare paya ndakawana basa rekushanda mumba. Ndainge ndichipiwa mari yainge iri shomanana. Ndaingopiwa, you won't believe it, $30 pamwedzi. Asi mari iyi yaisambokwana kuchengeta mwana nevabereki vangu. Madam boss vangu ivo vaiti I should be grateful nekuti vainge vachindipawo chikafu chekudya and a roof above my head. Zvino chakazoita kuti ndinge ndichizopinda mubasa rechipfambi ndeichi. Pamba pandaigara kuEastleigh uko vakandipfimba ndikatanga kutaura navo varume vakawanda vachindipa $10 but still mari yose neyandaishandira yaingova iri shoma. Umwe musi madhamu vangu yainge iri nguva yeChristmas, saka vakati vanoda kundigadzirisa musoro vakanondisiya musaluni. Musaluni umu maiva nemahairdresser maviri ainge akanaka chaizvo, saka ndakanzwa vachitaura nyaya dzavo vachizevezerana. Inini ndakateerera angu semunhu anofarira nyaya guwa riripozve. Vaitaura nezven'anga yavo. Chokwadi, kana wakavatarisa unyatsokuona kuti vasikana ava vanoshanda havo musaluni, but panenge paita zvevanhu vane mari. Apa nyaya yavainge vachitaura yainge iri nyaya yekuti vainge vachida kudzokera kunowedzera masimba yekuti vakwanise kukwezva varume vanenge vaine mari. Panguva yese yandainge ndiri musaluni umu mukoma, maipinda varume vakasiyana siyana vaine tumagifts, tumapresents nezvikafu, mafast food, vachipa mahairdresser awa. Ndakaita zvivindi ndikabva ndazobvunza umwe wacho kuti n'anga yakavabatsira yainge iripi. Ndikaudzwa kuti ndaikwanisa kuzotaura nayo sei n'anga yacho iyoyo. Ndikavatenda zvikuru. Next weekend yacho ndaivapa off, saka ndakaenda kuya kwandainge ndakaudzwa. Ungazoti in'anga here mukoma. Vainge vakageza ambuya ivavo vachitoratidzika kuti vainge vari munhu anogara upenyu hwakanaka. Ndakatambirwa ndikabvunzwa chikonzero chandainge ndafambira. Ndakavaudza kuti ndainge ndichizodawo kukwezva varume vane mari dzavo. Mbuya vakati zvainge zvisingambonetse. Ndakatorwa ndikaendeswa pedyo neRwizi. Mbuya vaya vakadeketerera. Ndokubva mumvura matobuda njuzu. Ndakaiona kane njuzu iyi ichitobuda mumvura.
Vakaita zvavakaita ndokubva tadzokera kumba kwavo ambuya ava. Ndakazoudzwa mhiko dzangu dzandaifanira kuti ndike ndichizotevedzera. Ndaisazofanira kuita mukomana wekuti anondiroora kana kuzoita mwana zvekare. Mukoma, zvinhu zviri kufaya, mari ndinayo yakawanda, uye varume vanoita zvekundirwira, vanorwira kudanana neni nekurara neni. Ndisu vaya vamunoti maslay queen, hembe, dzimba nemotikari zvose ndinazvo. Kutaura kudai somukoma, nditori pakati pekutenga imwe imba yangu kuBrook, but ndiri kubatsirwa kutenga imba iyi neimwewo mbinga yandakangosanganawo nayo online, ndikatongotanga kutongotumidzirwa mari mauser straight from America. Zvino dambudziko ravapo nderekuti mushonga wacho unoda renewal each and every year. Makore andakatanga kuzviita zvinhu izvi zvaita sekunge inyore kuti unongoenda zvako wobva vanorenewa mushonga wacho, asi ndaneta nazvo manje. Ndava kuda kuroorwa nekuti pose apo pandinenge ndichida kurenewa mushonga wacho iwoyo ndinoendeswa zvekare kumadziva. Kana ndaendeswa kumadziva, pane imwe njuzu inobuda. Njuzu iyi inobva yasika bonde neni, inoita zvekuisa muswe wayo musikarudzi mangu, in which zvinorwadza zvisingaite. Ndodiniko vedare, ndongorega kunorenyowa here, ndorasikirwa nezvose, kana kuti ndodii? Mufaro chaiwo handina, kunyangwe hangu ndiine mari. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa kurombera kuti ange achidanana nevarume vane mari apa nezera racho futi. Strange things they do happen in this world.